Tava kuenda iko zvino pasarudzo. Sarudzo iyi tinofanirwa kuisa mundangariro dzedu kuti vana chine ngundu vana mashaya mombe vakadimburwa musoro muno. Muno mumhondoro ndo makabva vakaguvi. Ndo makabva vachaminuka. Kwavari vanofara here kuti nyika yakudzokera kune vasina mabvi kana kune avo varasika vanofunga kuti murungu ndiye chete ane ganda rakadaro anofanha kuti atonge. Vane nyika dzavo. America ndeavo. Ku Britain ndekwavo. Ku Germany ndekwavo. Kuma French ndekwavo. Isu toda kugarwa matunduru nevauyi zvingaite. Kune vane pfungwa dzakamonyororoka. Vanofamba nemusoro makumba ari mudenga. Vanofunga kuti muchena chete ndiye anokwanisa kuti anga achipinda muno. Tinoti ipfungwa dzakamonyororoka. Kana asvika pamusha kana pamba mupei mvura mumpasadza mochidzokera unotsvaga mombe dzako ende kumba. Saka tinoda kuti zvakasiwa nemazitete guredu zvapikwa. Zvakapikwa nambuya nehanda kuti mapfupa angu achamuka. Ii inyika yeva yemunhu mutema. Chitsuwa chakadiwa naMwari. Tozviita kuzviita kuisa kakrosi kedu kaya pamasvingo. Pane picture yemu ye mukuru andichakusumudzira ipano vanonzi va Emerson Dambudzo Munangagwa. Nevanenge vakavamirira muno angavari senator, angavari MP, angavari kansera kuti tikwanise kusvika pamuono wavakaisa wa 2030.